Mambo na maZimbabwe. Nekunaka kwenyu Zimbabwe. Inonzi nzvimbo yeCleveland zvakare mune Zimbabwe. Nekutendai vamunangagwa. Anachamisa and everybody is reading. This is Dr. Hwesa Machena again zvakare. In Zimbabwe. Tiri pano paCleveland. Netumurumona kuti pakanaka. Vanhu vari muZimbabwe. Uya Cleveland zvakare kumasasa Vegas mumbona nzvimbo yakanaka yekutandarira muti relax. Tinokufanira kutenda varidzi vemadziva nokuti dziva ndiro rinoparara mupaupenyu. Nhasi uno tiri kufarira mutambo wevairambira ana Hwesa Sando apo nemadzisawira avo atiunganira pano kutenda kwese. Pano tinofarira mhanzi nezviitiko kubika kutamba kufara. Asi ndasinauya nemhuri ndichazokupai ma-introductions later. Varara vari padira rinonakidza mambo apo tinonzi Hwesa Machena. Ndoda kungotaura padoko kuti musicians akawanda akanaka Mwari. Mbonzwai kunaka kweZimbabwe Mwari. Musarambe muchituka vadzimu wenyu, tendai vadzimu wenyu naMwari together. Thank you ancestors and God together for you to be good people in life. Yeah, forget about COVID yakapera, but find time to relax and have fun with your families and get together. God bless you Zimbabwe, God bless you Africa. Mbonzwai musicians ekuno. This is Java, one of my favorite ones. I also sing and dance. Play by USB drive. Mwenda peri zvakare mofudze mukono. Africa, right. Tinofanira kutenda vari kutungamirira nyika ino gore mberi nekunoendwa mberi vaendo mberi zvinongozikanwa naNyadenga kutadza kwedu gona kwedu bora mberi nokuti mukabatana mese munotowina chinhu 1. Usapunzirane zvinhu nokuti mese munotodanana bora mberi muboona zviri kuitika mberi. Inga corona 1 yakauya nomukangopfeka pamask kufara kuyene handachimbikira idoroka akasvika munotora mabhonzi ake England kufara. Mese muri pano munatendwa tine muri yatunganira ndanagonyambira. Ndinoda kuti iwo tate guru vari mberi kwako vashute quickly vabva vataura zita regroup ravo
votaura zvavanoda padare makasununguka mwana umwe otaura interview yake 2 minutes only zita nemutupo nebasa ramunoita muchitenda tichipfura tenda atidi vanaenderera kubva mberi tanganayo vedese Africa. God bless you mambo, taurai moyo haka. Ndini Mwera moyo. Zita rangu ndichinzi Godi John. Ndinoridza mbira. Ichi chipo changu chandakapuwa nevadzima wangu. Nditenda kubva kune vakandibereka vari vaira moyo. Vane zvipo zvavainazvo. Vari baba vangu vakandisira chipo ichi. Vanonzi Muchatenda. Ndo vakatanga nekuita zvokuridza mbira. Ndinotenda naizvozvo nokuti nanhasi ndinozviteedza ndakura ndiri mazviri kubva pavakandisiya ipapo. Sendinongotendawo nemachembere ivo vacho vandito kuti ndive ndiri panapa mudziva rinori vahwesa materere katerere. Ndinotenda naizvozvo napo neipapo ndinoda kuti ndiridze kamwe chete kuti ndirakidze kuti nini ndo kwazvakabva nako. Tiri pano pamatare zvakare. Ndehwesa katerere. Weshokudenga dziti yaka. Tiri kufara nokuti dare rinonzi Handina Mwana anenge rombe zvakare. Ndo video yatakambokupromisai. I've got several fans all over the world, and thank you all for supporting this session. I know I'm a healer, I'm a spirit medium. There is Shikiro Mondoro. I preach, I teach. Saka apa ndinoticha vanhu vese vamwe vanoshora ndizvo asi munhu wese ngaambodzokera kwaakabva. Apa tiri kuti tendai vadzimu venyu naMwari. Murespecte nyika zvakanaka. You must all be cultured, because without culture you're all dead and buried. Munofana kutenda mvura, musacriticize mvura, musaite makuwa munyika, musanyeyane, musakanganise zviitiko, garai zvakanaka. Mubvise tsvina. Dai kana mumwe munhu wese akatonzikana kukanganidza zitsa gare 90 kg yetsvina ndokupa $. Munhu iye akavapa vanhu vevabvisa tsvina $, anenge agonera Mwari. God bless you, mubvise tsvina. Because tsvina mukadzisiya anyway dzichakukurwa dzoiswa mvura. Ndo mvura yamunozonwa nehove dzamunozodya. So God bless you, nokuti pasina mvura hapana chinorarama panyika. Aka kanonzika mutambo kekufara kekutenda nandi, asi handizvo. Atadza agona, tinongoda kutenda machechi ese, mapresident ese, maprisa ese, masoja ese, vanhu vese, machechi ese, kuti vanhu vese vabatanzwe nenyasha. All over the world is going to turn upside down, because there is a spiritual issue yakauya yakanangana neCOVID. This is a spiritual mission again and again, and I've always been saying this. So vanhu vese should just bow down and thank their ancestors, whichever country you are from, so you can be freed from this catastrophe. Otherwise you all just die and face catastrophes. Just respect nature. Mutungamiri wemasvikiro vanhu vanoona zviri mberi. Do not criticize prophets or whoever or try and punish them or just ridicule them. They are also trying to help you guys. Was kusvikirwa hazvitomboshamisa yo spirit media makatosvika vazhinji vakatosvikirwa munyika. All of you are carrying big spirits. There are men and women, so don't criticize even homosexual people or double spirit people, because a multiple personality anotowanikwa achiita matalents akawanda. One anogona kugarwa neunhu hweukadzi ari murume 2 or unhu hwehurume ari mukadzi 3. Asi kuti musazvishore, musashorane kana akafuta kana akaonda. Umwe mukadzi mufuti anotoshorawo kakaonda, kamwe kakaonda kachitoshorawo akafuta. Umwe murume anotonokecha mukadzi mukopu because mukadzi wake wokumba mutete, and vice versa. Kufara nhandi. Handina Mwana anenge rombe ndoka album kandakambokupromisai iye ari kumhepo overseas. And most of them people all there are also asking to see my boobs. Boobs are here, but you people don't pay much pay for this mission. Do you think this is coming for free or something? But you can also enjoy. But God bless you and respect this form, because she's just a messenger of peace and love. Ndinotenda Mwari wenyu vadzimwenyu. Whether muri mapostori, muri vewatchtower, muri vezayaja, muri veZCC, musician ABCD, kana ndikapfupi kana ndivazwa mazitana gold. Nasi chamboro Dr. Dutz vanogona Mwari. Haka apa manzwa Mr. Ja. Vaimbi vakuru, asi munhu wese anogona kuimba, hapana asingagone. Dzidzaiwo kufara nekutamba muri kudzimba dzenyu kwete kungogara makastika. You must be free spirited people. God bless you, Zimbabwe. Amen.
Right, Handina Mwana anenge rombe means I don't have a child who suffers. That's the album I promised you guys. If you don't like it, by the way, don't worry, because Majara Kwacha, Makarati movies and demolishing movies, just to show people nice, relaxing things. Oh, they are tired of watching Kung Fu. And I'm asking to take a Nandi, God bless you, clever, and water. Kanaka guess, just read cleanly. And clean hearts and clean water and clean people. That's all. Do not criticize water objects. You don't know them because they make you survive also. God bless you and I love you all. Amen. Mwana anenge rombe means I don't have a child who is suffering. Why? My ancestors will say, my child will always be a star. And I'm a star. And now mwana anenge bye-bye. Interview 1 minute each. Then we are going over the table. We are telling instructions. I love you. God bless you, the whole world. Ndo atunganira pano nas. Paro wa munamba wedoro pano nanachi. And I'm off. Go to the child. Bye bye. Kumana nufana wangu matari Tindo jena wezi Chisa mziki na naka Shampu ini ndinoitwawo bhotso shamyarira ndiri mubati wematare ndotendawo Hwesa katirira chivambu mbeva ndovatitsitsa panzvimbo ino yakanaka kudai jena. Tinotenda nekubata kwavari kuita dare ravo rekutitsitsa pakadai nhasi. Tinotenda zvikuru nekutiyambutsa pamatambudziko ese atinge tinawo, pamatambudziko ese kuti biso misodzi ari puto misodzi kusvika pazuva ranhasi. Tinotenda nekudaro nekuti ivo munhu akatumwa, tinofara navo nevabatiri vanoita basa ravo rakajeka vari kutiyambutsa. Tinotenda zvikuru kuti dai zvaramba zvakadaro tasvikawo panofanira kunge pachisvikwa zuva ranhasi zvichienda mberi. Tinotenda ndiri mubati wengoma. Ndinotenda zvikuru nerudo rwandinopiwa nevanhu. Vanhu vanondipa rudo respect yakanyanya pamusana pemabasa angu. Nhasi unondimire pana, ndambofunga kuti ndichamira pano zuva ranhasi, asi pamusana paajena vakandirota kuti ndivabikire doro ravo, ndikavabikira doro ravo. Saka makomborero makuru chaizvo iwayaya. Ndinotenda vajena nekuti vajena vandifarira. Ndiri munhu anoenda nzvimbo dzakasiyana siyana kumadziva, asi aiwa zvataita pano nhasi zvasiyana nekumwe kwatinosimboenda. Saka ndinotenda zvikuru. Ini ndinonzi Chira. Ane ndinotwawo Hwesa Nyanduro. Ndinofarira zvichivanhu matare. Ndotendawo jena Hwesa katerere vatisvitsa munzvimbo yakanaka kudai inoropafadza. Ndoti ngazvirambe zvakadaro, vasaitire isu chete nevanotera kumashure vaitirawo zvakanaka. Zvese zvatiri kushuvira tiropafadzwewo. Ndinotenda nemabasa vari kubata vachitizivisawo nzvimbo dzakanaka kudai so tichishambwa nepwere dzedu dzese. Aiwa ndoti zvirambe zvakadaro vachitirawo zvakanaka. Ndinotenda ndini moyo kunyambira. Ndinonzi zita rangu ndichinzi Godwin Jan. Ndinotendawo nekuunzwa kwandaita muno mukati merino sango muri mumadziva. Ndichitendawo Hwesa ndivaita kuti ndisvike pano. Ndinotendawo nechipo chandinacho chekuridza mbira ichi, nekuti ndo chaita kuti ndiuye kuno ndadaidzwa naHwesa. Ndinotenda nezvipo zvavainazvo vandikomborera kuti
ndisvike mukati mesango rino ndandisingarizivewo, asi ndasvikawo pano nechikonzero chaiwo Hwesa. Saka ndinotenda kuti dai Mwari wawedzera makomborero akawanda. Ine hangu ndiri samaita nosenzera munzvimbo ino iyi. Munhu wakabva muvanhu anozwisisa nyaya dzechivanhu. Saka ndangoti nditongorere ndione culture iri kuitwa ipasichigare nevanhu vatema. Zvinova zvinhu zvatofanirwa kuti tirambe takasimbirira neculture yedu tichiita zvinhu zvekuti ndokunamata kwevanhu vatema. Saka tangokotawo dare rinori pano richiitwa kudai. Tinozvikudza. Haiwa, amen. tiri kuno kumadziva kunotikomborera maropafadzo. Tinotenda ngazvirambe zvakadaro. Isusu vamwe takutobudirira, hatina nguva nemakuhwa, hatina nguva nechi, tane nguva bedzi rekuti tiitirwe zvakanaka. Tiri kuitirwa zvakanaka naJena. Tinotenda zvakare. Ini mwera mwoyo ndinotenda Hwesa Katerere Chivambu Jena vatikomborera. Tinotenda zvikuru, zvirambe zvakadaro nemazuva kusvika narini narini. Ini chivanhu ndochida kusvika narini, handimbofanira kachisiya. Handina mwana neita rombe. Yuwapa mshapano ere. Handina mwana neita rombe. Yuwapa mshapano. Handina mwana neita rombe. Yuwapa mshapano ere. Handina mwana neita rombe. Handina mwana neita rombe. Anenge rombe, handina mwana anenge rombe, ndikananda uya. Aiwa mwana anenge rombe, nindombani. Aiwa mwana anenge rombe, ndikananda uya. Ndauya were, aiwa ndombaniko. Zvanitenderedza musoro ama, zvanitenderedza musoro inika kana ndauya. Emeri we, mwana anenge rombe, kana ndauya.